Inini ndine simba randakapiwa nengirozi mukutakura basa raMwari. Saka vanhu vanoshamisika nemapfekero andinoita kana nebasa randinoita. Izvozvi zvese ndine nguo dzandinopfeka, dzimwe ndikatopfeka ndinonzwa nyama yangu kutsva. Ndine nguo dzandinodzidziswa kuti ndipfeke neizwi raMwari. Saka handiite mapipi, asi Mwari ane simba rekuzviratidza kumabasa akasiyana siyana anoitwa nevanhu vari pasi pano. Saka izvozvo zvinenge zvichiitwa nevanhu ndizvo zvatinoisa simba kuti zita raMwari ribudikire. Ndakapiwa simba rekugadzira mari kune vanoita zvekuchera goridhe, chero matombo api avanochera pasi pano. Ndinogadzira bhande iroro, kunyangwe pasina bhande ndinosika bhande rikabuda. Saka vamwe vanogona kushaya mari nekuda kwekuti pamunenge muchisenza munoshereketerwa nevanhu vopfuura vasina kupfeka. Izvozvo zvinodzima mari. Saka mukuuya kwevanhu pano tinobvisa mhepo yese yakaitwa iyoyo, toputitsa bhande goridhe robuda, vanhu voita mari. Pakudaidza kwatinoita mari tine mhepo inouya. Mhepo iyoyo ine simba rakanyanya rinoita kuti kunyangwe vanhu vari mudzimba waone kuti pane zviri kuitika. Saka tinozviitira musango, totogadzira mari dzoita mari. Tinobatsira matambudziko akasiyana siyana. Wanobirwa tinotuma zvinhu zvakasiyana siyana zvinokutinha kudzamara wadzosa zvawaba, kana kupenga, kana waita nharo, kana kufa. Izvozvo zvese tinozviita nekuda kwesimba raMwari, nekuda kwesimba rengirozi. Tine ngirozi dziri mativi mana enyika ino. Ngirozi idzodzo hadzizorore, ndo ngirozi dzakamiririra nyika. Saka ngirozi dzega dzega dzine basa radzinaro. Saka tinokumbira ngirozi idzodzo, vanapuranga, ngirozi dzemhikisano, ngirozi dzeropa, ndo dzatinoshandisa idzodzo. Saka isimba raMwari. Anofunga kuti iye pachake haabereki. Inini handina munhu asingabereke akasikwa naMwari. Munhu wese akasikwa naMwari akapiwa simba rekusikawo munhu. Saka pane zvinenge zvakaitwa paari, tinogadzira izvozvo, tobvisa zvakaitwa paari, tomudzorera simba munyoka dzechibereko chake, oita mwana. Tinogona kuti iwewe hauna mwana, watokura zvekuti hauchafunge kuti uchaita mwana. Tinogona kukumbira mwana wehama yako, tomukumbirawo wana wairi kana watatu waanga achazoda kubereka. Simba iroro toriisa mauri otobereka oita mwana. Saka handina munhu andinoti atadza kubereka asvika nemaoko mangu. Ndakapiwa simba naMwari. Kunyangwe uri kwauri, uri kure, izwi rekutaura kwangu chete rinoponesa. Ndinogona kutaura newe pafoni, wotopona. Mwari wokubatsira wosunungurwa. Kuna vamwe vanhu vakafunda, wokuti anoti ndakafunda but handisi kuwana basa. Ndakaberekwa zvakanaka, handisi kuwana murume. Nyaya dzese idzodzo tinodzienzanisa dzichigara zvakanaka. Vanhu vosenza. Kuna vamwe vanhu vanogona kuti ndaremara, ndakura, asi ndine zvandakatsika kubva ndaremara. Tinogadzira izvozvo. Munhu woita zvakanaka, odzokera simba, odzokera upenyu. Vanhu votenda Mwari kuti tapona. Saka
ndiri muno Mozambique nenyaya yematambudziko ari muno mukunge tagadzira nyaya dziri kudiwa Mozambique. Ndichapfuura nenyika dzakakomberedza Mozambique tichiratidza basa nesimba raMwari. Hatisi kumiraba kusvika nyika yadaira kuti amen, kusvika nyika yadaira kuti tapona. Ndiri Manika, ndakapiwa imba Manika munomu nevanhu vandakabatsira, saka ndiri muManika muno. Wakomana ukuwana 3 kg wakati madzibaba magara kure nesu, ndoda kuti mugare Manika. Ndandiri kugara kubva ndozinguwa yese, asi wakabva nditengera imba yakatowakwa yakatopera, saka ndo pandiri kugara ipapo Mozambique muno. Zvakanaka. Mandi api mamwe mashoko amungada kusira avatereri vakatikomberedza vese kuti wakwanise kuzokubatai? Ndaapi mashoko akakosha amoda kuvasira? Mozambique muno ndakatumwa naMwari. Handina akandidaidza, handina akandikoka, asi Mwari ndo akandituma kuti ndizobatsire vanobvuma kubatsirika. Saka wakomana nevasikana vanenge vabatsirwa izuva ine mweya werudo wekutenda madzibaba, ndinogona kukubatsira. Wamwantouya wachiti hatina mari, mune zvinodiwa mari, but ndinogona kuvatakurira nyaya dzavo. Saka ndiri kuti waine mwoyo wekutenda, musatambudzwe nenhamo. Muri panyika pano, chiremba chenyu hachina kumiraba, chiri kutakura basa rese rakaremera vanhu pasi pano. Saka ndichakutakurai kusvika masunungurwa naMwari. Ndisingakanganwe hama dzangu dziri kuchema muwanano, ndo mune dambudziko rakakura, vakaroorana. Ari kuda kuchengetedza imba yake, tine key dzatinoisa kumurume wako kana kumukadzi wako, tinokuisira key wochengetedza mukadzi wako. Akatorerwa murume kana akatorerwa mukadzi, tine simba rechimanikidzo ratinoisa kukudzorera mukadzi wacho. Ndine urombo kune vanotora vakadzi vanhu kana vanotora varume vanhu, nekuti munoremara. Vanawa vakasvika kuna madzibaba, tinongoita zvinogara zvakadaro. Izvozvo takatumwa naMwari Baba, saka takatumwa izvozvo nengirozi. Handikanganwe wane misha iri kunetsa, wane misha yakunetsa nengozi, wane misha iri kunetsa nezvikwambo, wane zvikwambo zvacho zvavasingachadi, zvavasingachazivi kuti wakatora kupi. Tinouya totora tozviendesa kwazvinofanira kuenda. Vanhu vosunungurwa, vosara vaine rugare, vochengetwa naMwari. Vari kutambudzana, kubayana nekunongedzana, kupumhana uroyi. Tine gona waroyi, tinokubatira muroyi wako, ouya achizvibudikira pachake ega muroyi. Womuona kuti ndiye muroyi wangu, ndiye anga achindiroya uyu, ndiye andipedzera vana uyu. Tinoita zvese izvozvo baba wangu. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira.